Boys and girls, tokutambira nemufaro kuno kuchannel renyu Hasta P-Vines. Chimbonzwai indine ka business kangu kekugera vanhu musoro. Vanhu vese vanonifarira because ndogona kugera musoro inini. Vasinganifariri ndava vane musoro yakarereka sedamba remuchirimo. Mufana wandi kugera uyu ane zvisasa mani. Achauraya chigero changu. Mufana yaungaita makwenu unge hupfu wasarira musaga. Ndipe mari yangu nekukasira. Mungwana usadzoka hakusi kuchigayo kuno. Tiri kuimba inogerwa misoro. Mudhara, ndoma dino achire zvinhu zvacho zvikurwadza izvo. Saka Boleto, mfano wakuda zvipiko? Zvatunaka ndakurowa nesikati. Uri kurowa nana 50 cents hapana hamusi kuziva makatsi ari kupisa ivi. Ko mudhara muna mirere ndone zvamanigera kadhinograsi kacho. Mfano wakuda kudya kuti hapana mirero diwa chimbomira umbotarisa kafoni kako aka ndikukudza mufaniwo. Ukanyasa kubuda kunge kajongwe kepamarora apa mufaniwo. Kakaipa kakata. Isi yekudhautana asi tarenyera pamba makilomita Hasta rakatoipa. Rotozikana kwesa kumfana wangu maubra muno. Saka rega chikanda chi namba dzenyu pa iko Hasta kafamba makilomita. Pana singarizi best bar. Ani ndizo namba kaidzidzirapo. Kanda tore ko cash number ya. 0773 521 486 bata ipapo kanda yose. Zvaita ndakanda mari asi ndine mubvunzo wani. Bvunzo wechiko mfana? Bvunza cho. Dara, tombori nemakastoma awere. Ndobita mumabhabha ningapaunganidza vanhu vamwe vari kusera vakamirawo. Asi ndindega wandaona neumwe mufana ambobva panapa makuseni panapa. Mfana wakada wandibudikira musaka. Mfana iwa uzivi chinhu 1 chetewo. Kuziva chinhu 1 chipi? Mira ndikutaura mfana. Mfana mbari national rinoiziya. Zvana mbari national ndapasa nazvo. Asi chandoda kuziva ndechekuti makagera vanhu vangani musore kubva muzvaro emimi. Ende makabata mari futi mudhara imi. Mfana hapana zvaunondiudza zvogera. Mira ndikuudze mfana wangu. Ndane makore 5 ndichigera inini pabasa. Gore rekutanga rangu ndichidzidzira kugera mfana. Ndakadzidzira pachipembere, ndaigera bvudzi rechipembere paipa kuitira kuti parogurwa nyanga dzigokurumidza kudonha semasawarohwa nechando mumuti. Dara ndabhoyi. Mfana chimbomira undimisa handisati ndapedza. Ndakazoona kuti chipembere hazvina mari, ndakatanga kuzogera machongo. Kamachongo aya unoona aya asina bvudzi panapa nemusuu. Ndindakamagera ero. Chibonimirei ndakuda kumboenda ndoradza wanika fresh cut kangu akwete zvenyu izvozvo. Ukodzoka mangwana mfana. Tine zvimwe zvimakatsi zvinenge zvichipisa. Panapa baba. Hasta P-Vines panapa baba show. Best in Zimbabwe. Mira zvimwe zvimakatsi. Tine mukomana ari kuba. Vangamuzivawo vangamuwana vari kupuwa $900. Ndozvaakaita izvo. Hello? Is this Mbavha police? Ndachida kuripota kuti mukomana uya wekugerwa pakati uyu atinetsa asvika nekunoku atibira zvinhu zvese svikaiwa mutibatsirewo. Mudhara mukaipambomba basa mudhara. Basa rei kumfana ungo ndimutsa ndakarara. Mudhara basa makasota pani nechikumbirogera riri zuda kamudhara ndikukumbirawo. Kwa icho standard dino chandakakuisa musoro icho chakashatei. Mudhara rega ndikuzive zvinoitika indiri Zimbabwe mudhara. Baba ibva pano mufana. Ina ndidi zvokubirwa pano mufana wakada ndibira kamfaneyo. Ndokurovesa chigera dzora icho. Mudhara ndiri Mbavha but andinozokubira chanongoda chete ndechekuti mundibvise akaka. Mundigere zuda kuti vanhu asazondiziva zvese ndikutsvaga kwese kumudhara ndikukumbirawo. Mudhara makarega ndigera hapana mari. Mungoda ndigere reka ndoenda. Mfana tangoita hedu zvekuda mari but chiuye nechidzoro chako ichi. Mudhara chinoda zvokugera chete ndobasa kamudhara because makadaita zvinhu. Rega ndinyaso kurwa musuwo mfaneyo. Mari yangu ndoida mfana. Buda musango.
nokutengesa ngandadzoka ndaking manje ndakambotona ndabva ndamuka ndakuda win manje mamwe majeez anongoprata ndochisiki manje ndikasvika nezheti vakaribuka vaingogaya mbanje vaidhipisa hora vachinditsoma vachindisvipira manje ndakambotona ndabva ndamuka ndakuda win. Mpana anondipa mari ka mpana mari yangu. Vanhu vanouya vachitaura isi on the sasso. Undetermined my pussy ass niggas in the trap house, niggas ain't getting me salsa. Veka farm on my long roads, everything slow mo boys, they running in Zara. Dishing on my titty bag, I'm trying to get the cash, everything was Mambara. Loko pindra mgame, loko isa pakadoma, cause I was out vagona. Tisu vari duvi town, saka ticket in the count, plus who yells or the hona. I'm shooting for the bonus, niggas all bogus, niggas boys, ndo bora ka boys. Kampana ufunga zvawagera chakuziyo iri mpane. ain't got no focus, ain't nobody gon' stop us. Saka boys maita basa nekuona video ka makangobaya icho chakanzi subscribe ka ndopa maudzwa kuti kwanza amwe mavideo abuda tikuona mawanda masubscriber 2000 people. That's a lot of people. I really appreciate makanyanya ende malikes akawanda ndokuti kurumdze kubuditsa rimwe video ya pachimbonyerera apa pane iya toda kutora chakaitika panyaya yekuti Naiza boomda kumbira part 4 inonokobuda ka takaona part 3 isina kuwanza maviews nemalikes saka maviews nemalikes akaita mashoma ka zvoro kuti kwanza musi kufarira movement yacho saka tizobuditsa saka wanzai zvakadai so izvi unongobaya ka 1 chakadai so une kusubscribe ka 1 kana ukambosubscribe usasubscribe. Please don't subscribe again. Ukaona chaita grace saka bo saka boys, thank you for watching. Subscribe atikupanga mavideo mfana wangu.